Alright, sesimele muri sei zvenyu nezvaite zvangu. Yakaitika ndechekuti munhu itori cousin sister yangu, ana mai vedu masisters, ana baba vavo vanenge vari mabrothers. Muna February ndakataura naye chiti ndiri kutsvagawo COS. Ndakataura nasisi vari kuUK. Sisi vari kuUK ndobva vazondipa nhamba dzake vachiti batai uyu ari kuti ane connection yaainayo. Ndamubata akabva ati no problem mainini, zvinhu zvitori munhu atoripo ari kuchaja 3000 US. Ndikati aiwa haisi problem, ini ndokutokweretawo 2000 ndokutora imwe mari yananga ndinayo pandatomutumira pamukuru, imwe yacho akapiwa kumusha kubasa kwehanzvadzi yangu. Apiwa mari iyaiya 2500 kubva kwandiri. Ndobva ati process yacho nemunozotanga mataura nemumwe agent anova mumupurisa wokubulawayo, agent uyo anozokuisai kune mumwe agent anova dhoko. Ndakagara kubva muna February kusvika muna I think mamatova muna May, pandakazotanga kuti anhai vakoma iye anga atoenda. Paakataura nyaya yekuti akuenda akati imi munogoenda sei, mapepa angu asati aita. Zvikanzi aiwa dhondwari, mukuasha kureva murume womwana wake waiti ndiye ari kunyanyotamba front. Ati gara ndakuti zvinhu zvinoita. Ndikati alright, no problem, pakanaka. Ndobva ndazongona munhu ndakupa status yevamwe sisi kuratidza kuti iye atoenda. Handina hangu kuda kutsamwa, ndazvo ndakangoti zero akandigara ndakuti zvichaita. April bapera, May ndopa ndakazoti naye akoma kuzva pasina zviri kufamba wani. Zvikanzi aiwa iwe womira nini because ndinowa wakapa mari yako, haugoni kubvunza mari yako kuna agent. Ndikati awo alright. Tikakugara muna May akunopera mwamusi ndipo ndakangoti kuenda ndi kumbobvunza agent uyu kuti kona iwe sezvo ndakakupa kamari yangu handiri kutotaura nini, because agent uyu aingondifonerawo achinditonge ndabhuku achindipa zvimalingi zvepa Indeed ndichitonge ndabhukwa interview. Hapana munhu anofona, hapana munhu anoita sei, zvekutotange pamwe malingi achanga ari ekunyepa. Right, ndipo ndakazogomuconfront agent uyo. Handinawo maaudio, ndinawo mamessages, ndinazvo zvese, mapiki evanhu vacho vese ndinawo, kubva agent wacho mupurisa, agent wacho mukuru, iye nemukwasha wake waaishanda naye. Ndikati ko nhaiwe agent zvinhu zvazvisiri kufamba wani. Ini ndakakupa mari 3000. Agent akatanga kutovhunduka akati 3000 yechi, wakanipa 3000 uchiti ndei? Ndikatenga ndo mari yandakabhadhara wani. Akati aiwa ini ndinochaja 500. Chanditori nacho kubva kuna agent iye ndiri kutomuda futi because iye akatora 500 muna February yaakabvuma kuti akatora. Kubva February hapana chati chafamba, anenge achingoti process yangu iri slow, process yangu iri slow, asi hapana chiri kubuda. Ukataura naye anenge achida kungokuitira sweet tani basi pasina chiri kubuda. Ndopa ndakazodzoka kuna sisi vangu akati agent ari kuti makamupa 500 kwemwe mari yangu 2000 iri kupi, nokuti maitoda 3000 ndanichiza ndine chikwereti che500. Abva atanga kutsenga mukanwa nyaya ichikuiguta mukwasha wangu chichipo. Agent yakatiita conference call, pataita conference call tataura paya. Ndopa ndakazodzoka kwandikati aiwa imi mechindipa mari yangu. Ndopa akati muna June, I think June kana kuti July, kumba ndopa aendesa 800 kwanzvadzi yangu inogara kuZimbabwe, ndiri muSouth Africa. Aendesa 800 iyaya, akanga anditi kumba kune 1000 kwatumirwa 1000. Ndikati kuinga kwaenda 800 wani, zvikanzi mari yacho inozokwana. Kubva ipapo akabva atanga kusvetuka kusvikira mwamusi ndakazoti naye vakoma, inge imi makaprocessa zvenyu zvikaita mukaenda wani, kwaimi michikuita seti mundiitiro zvangu zviite chii, kuti ndizoziva kuti munhu itsotsi. Akapa nekusaziva munhu wekuchechi kwedu CV rangu, achitomupa achiti itai CV rakaita sezvizvi, ofu chikwandira aitonyeba kuti mukwasha wake ndiye agent. Iye nemurume wake sisi vangu ndovanga vatori maagent. Mukwasha anoratidza kuti arimo futi mudhiri rachoni. Right, ndopa ndakazomuna ndikati mimi ndakanyarara nguva yese pandiri kuzviziva kuti makatopa munhu CV rangu, munhu iye akatondiudza kuti akaona agent imimi nemurume wenyu. Saka zvamukuswera muchiti vamwe vanhu ka hapana mumwe vanhu ari pakati penyaya iyi. Imi muchindipai mari yangu, kana muine wamakapa mari yangu vachakudzorerai, mudzorera mari yenyu. Kubva ipapo akabva andibloka kudaro. The same thing ndo yakaita futi kune vai vekuchechi kwedu vaya vakabhadharawo 3000 panzvimbo yekuti vapiwe mari yavo vavabloka futi.
ina akandibhuloka kuwhatsapp, handina kuda kumutsvaga nekufacebook nekudidi, ndandanguti arega nembomira pandatozoona kuti munhu iko ari kutoonererwa because hatisiri tega. Ukangotaura neajendi yadhokta uyo aitoti kune vanhu vakawanda vavakavhara mari, saka vamwe vacho vari kuvabhadhara, vamwe vakawirirana navo kuti zvoni vanovapa mari dzavo mbichana mbichana. Saka munongondiudza kuti infomesheni yamuri kuda ndeye ndichitaura naye here, ndeye V11 emukuru here, ndeye chii, because iye nhasi chienda tombotaura nadhokta wacho ndikati ndakukuexposai because ine ndikuexposa kubva kwauri iwewe, because iwewe futi une mari yawakatora isina chayakashanda. Iye anenge achingoti ye takasainirana, pavakasainirana pacho pakasainwa naajenti wake waaishanda naye mupurisa. Ini handina bepa randakasaina, ndaitova kuno kuSouth Africa ndobva hapana narisiti ye500. Ini risiti handakuiona yakavigwa because hazvaitoti vandiratidze risiti ye500 ini handatotumira 2.5. Uyu sisu achitondinetsa achiti tumirai 500 mukwasha ari kuti akunetswa nevanhu vari kuda mari yavo.